lives to deal with, then they have you and me. Graduator, they have a lot that they go. It's like it's a roller coaster of emotions in a day. Let's just go before the Lord. We have a father and a mother in the Lord. Lord, strengthen them. Give them the physical strength every day. As they go through their own travels, personal life, we are here as a sheep. And we share with them every day. And sometimes it can be such a lonely place. Every time we have something. Let's go before the Lord. Protect them. Keep them. Vachengete, vasimbise, kuti varamba vachingonzwa simba rekushanda mumunda wavo. Pamusoro pazvo Mwari. Varipire Mwari muri hepi kushanda kwavari kuita samasi mamunda wenyu. Ngatingonamatai. Baba muzita raJesu tinokutenda namufundisi namama Jirichi pakati pedu Mwari. Lord, we thank you nekuti makatipa ndimi Jehovah kudenga. Makatipa Jehovah varanda venyu Jehovah from your own heart, oh Jehovah. Baba takuvanamatira Jehovah kudenga mangwanani ano nebasa ramakavapa Jehovah. Basa hombe Jehovah rinoda nyasha dzenyu Mwari kuti varambe vakamira. Baba tinonamata nezita raJesu varangarire Jehovah vape simba rekuramba vakamira. My God, I pray in the name of Jesus. Jehovah, mighty God, protect them, oh God, carry them, oh Jehovah, strengthen them, oh God, in the mighty name of Jesus. Varangarire Jehovah, vanavenyusa masimba nezita raJesu. Tinonamata kunyengwe mburi yamakapa Jehovah. Ranganchingwa icho zvakanaka. Baba vachengeteisa masimba nezita raJesu. Kunyangwe kuvana vavo Jehovah vaitirewo zvakanaka Baba. Pane hondo dzinototeverawo vana vafundisi singadogona chakanaka. Baba tiri kunamata nezita raJesu. Varangarire Jehovah mangwanani ano. Rangarirai nevana vavo Jehovah. Ngavachengetwe pavanobuda nekuenda kuchikoro samasimba. Jehovah, we pray in the name of Jesus. Keep them safe, mighty God. Keep them safe, mighty God. Keep them safe, mighty God. Vachengete Jehovah vaitirewo zvakanaka. Vape the physical strength, oh God, to carry on this work, to carry on this work, to carry on this way, my God. Vaitirewo zvakanaka Mwari. Tinoremekedza zita renyu Jehovah. Tinokunamatai nekuti muri mutsvene. Mazita enyu Jehovah. Zita raJesu. Okay. There's just one prayer point. Okay, and then she lead my prayers. But then in John 14, verse 13 to 14 says, Jesus was just comforting the disciples. Akataura zvakawanda about the Holy Spirit. Akataura about iye ndiani, baba ndiani, zvakawanda zvakanga chibvunzo. But then for verse 13 and 14 anobati, ask anything in my name, and I will give it to you, so that the Father may be glorified in the Son. Then verse 14 repeated, yes, ask anything, and I will do it for you. There's that one thing that you desire. Yes, my prayer points, but this one specifically is what you want. It says, ask anything in my name, and I will do it, so that the Father may be glorified in us. Just ask for that one thing. Baba muzita raJesu tinokutendai tinokuremekedza tinokukudzai Mwari wamasimba ose. Mazvita enyu Jehovah, mazvita mwanakomana waMwari. Baba takunamatira samasimba service ino Jehovah kudenga. Tinokukumbira nyasha dzenyu samasimba pindirai murimi Jehovah zoshamisa. Tirangarirei samasimba mweya mutsvene Baba wamasimba. Tirikunamata nezita raJesu Mwari. We pray samasimba mweya mutsvene samasimba taurai kwati Jehovah mangwanani ano. We pray whatever we do in this service they be inspired by the Holy Spirit. Tinokumbira nyasha dzenyu pakati piri mweya mutsvene patiri kunoimba Jehovah kudenga. Tinokumbira the inspiration of the Holy Spirit. Patiri kutamba whatever we do, whatever shall be done in this service, oh God. Tinokumbira mweya mutsvene mutirangarire. Tinazo zatikuchemera mukati moupenyu hwedu Jehovah kudenga. Nekuti makati mukati ask anything in my name and I will do it. Lord, we are asking, oh God, nyasha dzenyu dzirambe dzingori pakati pedu Jehovah. Murambe muchingotitungamira patinofamba patinoswera. Mweya mutsvene tinokumbira nyasha dzenyu Mwari. We thank you, oh God, and we believe that samasimba is done in Jesus' mighty name. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Vari kufara hallelujah, hallelujah. Sati tatanga kuimba ngatimbo moisanai hallelujah. Just greet ari padhuze newe chingomfarirawo chingomusekerera. I'm going to feel welcome in the house of the Lord. Hallelujah. To fara nemu faro to pururuka nemu faro to moresana to moresana
anatupenda anatupenda Mwokozi anatupenda anatupenda Mwokozi anatupenda anatupenda Mwokozi anatupenda anatupenda Mwokozi anatupenda ururude muri tokura Yesu iwe oza tambira Yesu anoguda ponesi anoguda iwe anoguda ponesi anoguda iwe anoguda ponesi anoguda iwe oza adinayo hati oza iwe tamba tone oza anoguda ponesi anoguda iwe anoguda ponesi anoguda iwe akakutengane ropa anoguda iwe anokugure Yesu adinayo so
Wa milele wa mzima
Hey,
muhagaso mutorerezi werudo wakaipaka yakuzoba nekuparadza asi chinotenda kuna Jesu Kristu akauya kuzotipa upenyu usingori upenyu bedzi asi upenyu hwakapamidzirwa uzere nemufaro nekukunda mangwanana anongachiratidze Jesu rudo chidana nesekereke Mwari torerai rudo mangwanana ano kukerekeya kwedu Mwari ngairangarirwe kumhuri dzedu Mwari ngatipiwe nyasha makatendeka Jesu. We worship you Jesus. We give you all the glory. Jesu, hallelujah. Mambo Jesu gavarumbizwe Mambo Jesu gavarumbizwe hallelujah amuchinjikwa ivo vakatifi Jesu gavarumbizwe Mambo Jesu gavarumbizwe Mambo Jesu gavarumbizwe hallelujah
Gala matwe. Amuchijikwa. Iwe waka kufira iwe. Kawarubitwe Jesu. Kawarubitwe. Jesu huyu, ombera moko wako kuna Jesu. Kala merwewo, ombera kuna mali wako mamarani hano. Sira Jesu, aka yeye rererere, aka kufira iwewe. Yes. Kala merwewo. Kufira iwe kasakandati wo kawarubitwe kawarubitwe Jesu kawarubitwe Muchijikwa iwe wakakufira iwe sakandatiwo kawa na matwewo kawa na matwewo Hallelujah. Amuchijikwa Baba wakakufira iwe sakandati mangwanani ano Jesu kana matwe bari wari kunenga rubiza Jehova mangwanani ano tendera mwari ano ichagire mangwanani ano tendera mwari mangwanani ano tendera mwari ataure mangwanani ano tendera mwari aitese kuna kwao mangwanani ano Jesu in all the situations mangwanani ano mwari tendera mwari ashubire mupenyu wako tendera mwari aitese anola mangwanani ano karumbitwe mangwanani ano kaalamatwe in the Holy Spirit mangwanani ano tendera mwari mutende itai soza mulona mangwanani ano Jesu mangwanani ano Jehova karumbitwe kaalamatwe mwari uyu kaalamatwe rumbitsa mwari mangwanani ano rumbitsa Jehova rumbitsa mwari wako nabata mwari wako in all situations he is there to comfort alipo pakutinalata
pakutinyalalatisa, aripo pakutizodza moyo yedu. Mangwanani ano Jesu aripo pakati pedu, aripo Jehova anona kukumbirwa, anona kurumbidzwa, anona kukumbirwa. Mangwanani ano Jesu, mangwanani ano Jehova, itai sezvamunona tauya sevana venyu, itai sezvamunona take all the glory. Mangwanani ano ukereke yepedu, mangwanani ano varumbidzwe. Tendera mweya mutsvene, tendera mweya mutsvene, aushanye kumabhenji. Mweya mutsvene, mweya mutsvene, ngauzadze mangwanani ano. Kereke ngaizadzwe, kereke ngaizadzwe, kereke ngaizadzwe. Mweya mutsvene, mweya mutsvene, mweya mutsvene, mweya mutsvene, kereke ngaizadzwe. Mangwanani ano Jesu, mangwanani ano mutsvene, ngaarumbidzwe Jehova, ngaarumbidzwe, ngaalamatwe, ngaalamatwe mangwanani ano, ngaarumbidzwe mangwanani ano. Iyemi muchina werugare, tauya nemoyo yedu, sarura moyo wako, ipa moyo wako kuna Mwari. Mangwanani ano Jesu, tauya pamberi pedu, hakuna rakafanana nemi, rakafanana kurumbidzwa. Mangwanani ano mutsvene, we thank you Father, we thank you Lord for the Holy Spirit. Mweya mutsvene, mweya mutsvene, itai sezvamunona Jehova, nekuti muri Mwari hamushanduki. Kubva dzulo nanhasi munoramba muri Mwari, kubva dzulo nanhasi munoramba muri Mwari. Munonyararidza vanochema, imi Mwari munorapa maronda. Mangwanani ano Jesu, itai sezvamunona. As we worship you, mangwanani ano Jesu, as we humble yourself, we humble. We tiri kuchiniripisa Baba sana. Yes Lord. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Tinoshamizwa kwazvo iona mamba iwo yakaitiwa iwo wose Hey!
mutsvene wakafanirwa nerumbidzo. Tinokutendai Mwari, the omnipresent, the omnicron. We thank you, Heavenly Father, give you honor and glory. Makanaka Mwari wedu, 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 makanaka mutsvene makafanirwa nerumbidzo. Rumbidzo nokukudzwa zvakafanirwa kwamuri Mwari. Rumbidzo ndenyu, rumbidzo ndenyu, rumbidzo. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tiri mumweya umwe chete iwoyo. Ngatimbodzokera pamberi paMwari. Amen. Regai ningorangaridza kereke ndichiti nyika yatigerei vanhu vane zvavanoimba nazvo. Kubasa kwavari kumukira mangwana, umwe anotenga aine chimwe chinhu mubhegi chekuvhiringidza upenyu hwako. Kumusha kwawakabva, vamwe vakatosima muti pamba penyu kuti upenyu hwako husafambe zvakanaka. Vamwe vamukira kwavamukira pakati peusiku vakanosiya mari nemombe. Hallelujah. Iwewe wauya kuimba yaMwari. You are here now kuti uudze Mwari zviri pamwoyo. Hallelujah. Uchigadzirira kunzwa shoko raMwari, chimboudza Mwari wako. Kana uchichema, kana uchirara, kana uchifara, kana uchiridza mhere, chimbozviita pamberi paMwari wako. The way they are doing out there, do it here. Hallelujah. Ngatimbopfuurai timbotenda Mwari wedu. Mwari vatiitire zvakanaka muzita raJesu. Tisvike patinomboimbirwa zvishoma, ngatimboimbirwai zvakare. Tisvike patinombonamata Mwari ava, tivaudze zviri pamwoyo pedu muzita raJesu. Ndinoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, ndinoramba Oramba,
zvirokwazvo munopindura nemoto mangwanani ano tinadzona Mwari dzimwe dzinorwadza Mwari wokudenga asi tauya nadzo pamuri mangwanani ano iyemi Mwari wamasimba ose uvambi nomukwaniso wokutenda kwedu Jesu weNazareta tinonamata nezita raJesu weNazareta mweya mutsvene tatouya mangwanani ano Baba nezita raJesu tinamarirei mweya mutsvene tibviseiwa kurondo tinorwa mweya mutsvene nemuri nemutsvene Baba nezita raJesu weNazareta tauya kwamuri aukaomwe tauya kwamuri ruchiziro rwedu tauya kwamuri mangwanani ano imi musina Mwari wokudenga kuzera makundikana mweya mutsvene your promises are yes and amen tadzoka kwamuri Mwari vanosva mangwanani ano chinzwa iwo nokuvhara netsitsi dzenyu Mwari dzamunopa vanokunamatai mweya mutsvene tirangarirei kereke ngairangarirei nezita raJesu weNazareta tinokutendai mangwanani ano mweya mutsvene makanaka mweya mutsvene munoshamisa neropa raJesu nezita raJesu tinonamatira kurwirwa nemi Mwari tinonamatira kuchengetedzwa pasi pemapapiro enyu Mwari tiwanzei nezita raJesu weNazareta nyika yatinorarama iseremidzwa namasodzi vamwe vanoenda kunopanamira mazita asisi tauya kwamuri Mwari mweya mutsvene nezita raJesu iyemi munonzwa Mwari wokudenga mangwanani ano chinzwa iwo mangwanani ano tirangarirei nezita raJesu weNazareta tinokutendai Mwari vanorangarira iyemi zita renyu kana rikadanwa zvirokwazvo murambe munyerere zita renyu rikadata munopindura nemoto mangwanani ano tirangarirei nezita raJesu mweya mutsvene tumitsaiwo moto Mwari kumaaritari ane mazita edu neropa raJesu nezita raJesu mweya mutsvene netinokutendai makanyanya nokunaka we thank you Jesus tinokutendai mangwanani ano Jesu maiteni muzita raJesu in the name of Jesus Christ. Hallelujah, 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 hallelujah. Regai tirangaridzane vadikani kuti panyika ino pakamboita magamba vamwe vainzi vana Sadhamu vamwe vachinzi vana Gadhafi vamwe vana Mugabe chaivo vatinoziva asi mbiri inopera kunyange vamwe vedu tinofunga kuti tine mbiri asi mbiri inopera asi iye mudhara wakare kare akanga ariko pamazuva akare anoramba akadaro anoramba achienda kumberi ari Mwari ndiye umwe chaite zuro nhasi namangwana ndiye watakatenda kwaari ndiye anoramata upenyu hwedu ndiye anogadzirisa zvinotinetsa ngatimbomufarirai mangwanani ano muzita ramambo Jesu. Haleluya, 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 haleluya. Regai tingotenda Mwari zvakare nekutipa mutungamiri ari pamusoro pevatungamiri vamwe vatinavo iye anotinamatira anotishuvira zvakanaka. Haleluya. Vamwe vedu hatizivani tose asi iye unozama kuziva tese. Vamwe vasati ambofambirana mudzimba asi iye unozama kufambira vose. Vamwe vasati ambofonerana asi iye unozama kufonera vose. Kungoreva kuti pane basa ravakapiwa naMwari pakati pedu. We acknowledge you, Father. Tinokugamuchirai muzita raJesu namama. In the name of Jesus. Hallelujah. Regai titende present worship vachinogara pasi. Onaiwo mashenero avakaita nekugona kwavanoita kuimba nhai. Ngativauchirireka vachigara pasi. Regai tisvike patinogamuchira Sunday school yedu. Vana vatakapiwa naMwari. Mamwe machechi vanenge vari 5 kana 15 asi muno muitori chechi nhai tikugamuchirei Sunday school muzita raJesu. Hallelujah. Sunday school. Hallelujah. We can go and take our seats. Hallelujah. Regai also tigashire vatungamiri vatakapiwa naMwari panzvimbo kuchanga nechurch board yedu inotungamirwa namufundisi ichitorwa naBaba Masuka. We welcome you in the house of the Lord.
We pray for you as our leaders as well. Regai kugamuchirei muzita raJesu. Hallelujah, hallelujah. We also want to greet every leader in the church. Basa ramunoita Mwari ngavakuripirei. Mwari ngavatipe nzara nenyota. Tirambe tichiribata basa iri kusvika Jesu vachidzoka. Muzita ramambo Jesu. Hallelujah, hallelujah. Regai tigashirewo vana baba. Nditenderei kutaura chinhu ichi. Mamwe machechi ukaenda kune kuina baba mufundisi chete. Kana kuti vanenge vari vana baba 3 kana vana baba 4. Vanenge vari vashoma zvikuru saka dzimwe nguva kuronga kunonetsa. Nekuti mukaronga nana mama kana vadzokera kumba vanosvika kuti baba tanzi zvakati, baba voti hakuna zvakadaro. Asi kana mukaronga muri mese baba varipo mai varipo zvinodi zvinoita easy. Saka munoti nana baba vakawanda. We thank you for coming and we encourage you to continue coming. Vana baba muzita raJesu. Hallelujah. Regai tifarire vana mama. Ndio vanowanzotitakurira mukombe. Kazhinji pane pakazara vana mama vanokasira kubvuma kuti mwana Mwari. You have got this gift of listening and hearing from the Lord. Vana mama tinokufarirai muzita raJesu. Hallelujah, hallelujah. Tifarire vakomana nevasikana, youth yedu nemateenagers. Kana nyika ikashaya mateenagers anonamata, vose vakagara mumabridge nemuzvikona umu, hamufambiki nai. Simba ravainaro rakawanda. Vangativhiringidze pakufamba apa. But muno takaropafadzwa, we have got the salt of the world. Because kana vachinge vauya vabuda, they will go and fix the world for us. Vakomana nevasikana, you are so special. We greet you and welcome you in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Regai watigashire vari kutiona pamhepo. We do not forget you. You are part of us. You are welcome in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Regai tisvike patinogashira vaenzi. Tina vaenzi pakati pedu. Vatanga kupinda mukati megote kwarino muzuva ranhasi. Do we have any visitors who are here for the first time in this church? Kana varipo titaridze nokusumudza maoko. Do we have any visitors? No, we thank God tinavo. Vakadaro sumukai zvoimuye kuno kumberi. Tikugashirei the Roadport way. Vaenzi vedu vari pano vauya, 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 oh. Pamwe chete vaenzi vedu vari pano, oh, vauya, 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 kuzoshandira pamwe chete vaenzi vedu vari pano, vauya, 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 kuzoshandira pamwe chete vaenzi vedu vari pano. Hallelujah. Vaenzi vedu tinonzwa Shona tose here. Do we all understand Shona? Oh, okay, zvakanaka. So vaenzi vedu ingove kuti tizivane. Zvakanaka kuti kana uchinge wauyawo vanhu vakuzive nai. Saka tinongozvizivisa nenzira iri very short and precise. Kungotaura zita renyu, motiudza muri mukomana here kana muri musikana, motiudza kuti mabvawo kupi munogara kupi, tozivawo kuti matiziva sei kuti tinopindira pano. Was it through the social media? Kana kuti pane munhu akuudzai, akukokai, kana ari munhu mongotaurawo zita rake, nai. Regai ningozvizivisa senzira muchazozvisawo nayo. Ini ndiri pano ndinozwa Baba Magunda. Ndiri murume ane mukadzi wake umwe chete vanonzi Mai Magunda. Ndine vana vangu vashanu, 4 girls and 1 boy. Ndinopinda pano pasi paBaba Mufundisi naMai Jiriji FM Roadport prayer center. Saka you can also do the same. Thank you. Ini ndinonzi Baba Ticharwa ndakarora ndine vana vaviri. Ndinogara kuPolokwani but mazuva ano ndikushandira munomu.
ndakaunzwawo pano namutasa though ndichibata zvangu kusayoje kana ndiri kupolokwana ndatenda. Haleluya. Ndinonzi Mai Makause. Ndauyawo pano na former classmate vangu Maisha Kata. Mazuva ano ndiri paUNISA. Ndatenda. Ini ndinoitwa Sister Charisai Madenga. I'm a single mother. Ndogara nasisi wangu Sis Priska ndiye ndauya naye pano. Ndatenda hangu. Ini ndinoitwa Mai Machingauta. Ndakaroorwa ndine mwana 1. Ndauyawo namai vangu vamwene vangu Mai Urayai. Ndogara kuMayfair. Ini ndinoitwa Mai Gondongwe. Ndauya navatete vangu Mai Liva. Ndogara padhuze nekwavanogara. Amen. Ndinoitwa Mai Kamba, ndinogara kuHorizon View. Ndine vana 3. Ndauyawo nabhankuru vangu baba naMai Kamba. Morning, my name is Daisy. Ndauya naMai Wadza. Tinotenda vaenzi vedu. Kana mchinge service inge yapera muchazosangana nasekretary vedu pamasofari apo eCreamer. Vanenge vakakumirira ipapa. He won't take time with you, only about 3 minutes or so. Munobva mangopedzerana ipapo. Mapepa amene awaya ane nhoroondo yechechi yedu. Mamwe achona anotaridza space yamuchafila, so that we have your information. Vachakufonera in church secretary, they will only talk about church business. Saka sungunukai zvenyu kufila mapepa iwawo mozomasa mu offering basket kana kupa ma-ushers. You can go back and take your seats. Thank you. Hallelujah church. Regai tisvike patinopiwa map yedu. Map zvinongoreva that diagram rinoshowa mafambiro atichaita nai, rinoshowa nzvimbo dzekuti tizive kuti tichaenda kupi tichafamba sei. Saka zviziviso zvakanyanya kutikoshera. Regai church secretary vauye vatitaurire tizive mafambiro esvondo rose muzita raJesu. Amen. Tinotenda. Regai titende Baba Magunda nekutichera kune upenyu mangwanani ano. Nditenderewo kereke kupa zviziviso. Ndichatangawo nezviziviso zvinobva kunana mama. Chiziviso chokutanga ndechekuti vari kutengesawo ma-themed t-shirt. Hanzi imwe inoita 150 rand. Vese vanomada hanzi ngationewo sisi NS kumashure uko ku-information desk. Madzimai vachangewo vaneya vanoti hanzi prayer and fasting musi weThursday. Hanzi ma-prayer points achapostwa pa-WhatsApp group. Saka vana mama tese ngatigadzirirewo chiitiko ichi. Musi weTuesday 25 March vana mama vachange futi vane zvakare yavanoti midnight online prayer. Hanzi ichatanga na 12 midnight for 30 minutes. Hanzi saka vana mama ngatiloge in pama-social media platform avanenge vachishandisa tinyengetere. Uye kuchange futi kune prayer walk kuKlufendau musi wa12 April yana mama. Saka vana mama ngatigadzirirei chiitiko ichi. Hanzi ichatanga na 7 AM kusvika 8 AM. Youth yedu ichangewo ine prayer camp yokupera kwegore from the 11th to the 13th of April. Ichange ichiitikwawo kuMakhalis Retreat Resort. Muripo wacho hanzi 700. Boka rava moyo reyouth. Ngatigadzirireiwo chiitiko ichi. Musi wa 29 March inovayo vhiki rinotevera iyo. Kuchangewo kune youth day pano pakereke. I think youth tikazoziswa zvizere tichishandisa WhatsApp group yedu kuti tinenge tichifamba sei pachiitiko ichi. Musi wa 4 April pano pachurch inenge iri Friday. Tichange tine all night prayer yemaboka ese tese. Tinenge tiri pano tiri all night prayer yedu. Ngatigadzirireiwo chiitiko kubva kuma-cell group. Ndaziviswawo zvakare kubva ku-information desk kuti hanzi ma-dedication and baptism certificate kune vakabhabhatidzwa hanzi ava ready for collection. Hanzi ngatipfuurei tichicollecta uye vane makalenda hanzi makalenda achiriko zvakare. Hanzi vese vasati vatora makalenda
hanzi ngatipfuurewo tichitora makalenda echechi. Boka remedia and marketing vanongoramba vachingotikurudzirawo hanzi handei pamasocial media platform, vanowanikwawo paFacebook, vanowanikwawo paInstagram, vagowanikwawo paYouTube nepaTikTok. Hanzi handei tinoita like and share zvese zvavanoposta ipapo. Mufundisi vachange vari pano musi wechipiri kubva nguva dza9 kusvika 3 p.m. Kune vese vanoda kuona mufundisi takasununguka kuuya panguva idzi, uye kune vakabatikanawo panguva tinokwanisa kuita maappointment tichishandisa nhamba dziri pamadziro apa. Ndiri ipapo zvekare, regai ndingoti vaenzi vese vauya kuno kumberi ndinokumbirai kukuona pakona apo pakanzi connecting lounge ndakamira mutsoka dzasekretary. Regai ndipedzise mangwanani ano ndichiti our tithe and offering remains an important part of our commitment to the church. Tiri papo tinokurudzirwa kubhadhara zvipo zvedu nezvegumi tichishandisa nzira dziri pamadziro apa. Tinokwanisa kuita ma-EFT, ma-ATM, account number ndo dziripo, uye kumashure uko tine swiping machine, tinokwanisa kunoswipa ma-credit card nema-debit card edu, kana kuti tinouya nazvo panguva yezvipo muno muchurch service. Ndiomberereiwo ndichinogara pasi, tinotenda. Thank you so much. Nhasi hatina kuwana ma-items. Regai ndingotaurawo, haindisi kupa hangu iri item. Pandiri kungoti kana Mwari vatiitira zvakanaka, uyai tipupure kubata kwaMwari. Amen. I understand God is doing a lot in our midst as a church. Saka every Sunday ngatiwane ma-items zvikuru sei ekupa ma-testimony Mwari vachitiitira zvakanaka. Regai ndirege kana chipedza nguva ndisati ndadaidza mufundisi pano ningotangawo ndakwazisa mudzimai wangu. Vamwe vanomboti ndakadiwawo, asi ini ndakadawo ndikashingirira kusvika ndazodiwa namai Magunda. Tikaitawo mhuri yedu. Regai mai Magunda ndikusumudzei ndikukwazisei muzita raJesu. Haleluya. Ndine vana vangu vari muno kwavari ikoko, ndinokukwazisai muzita raJesu. Munhu waMwari, tigirewo chikafu chedu sekereke tamirira. Svondo rose takagadzirira takamirira nguva iyoyi. Saka Mwari vakushandisei. Ngatigashirei mufundisi vachiuya pamberi pedu takasimuka muzita rinoshamisa ramambo Jesu. Haleluya, haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Mwari verugare ngavatiitire zvakanaka. Praise and worship mchiuya. God created us in such a way that there are things that we can do. You can walk, you can talk, you can eat, you can dance. Those are things that are permissible to you, that God said you can do. But there are things that you need, or that you want, or that you want to fix, or to repair, that you cannot do for yourself. That's why I'm telling you, whenever we come to church on Sunday, we are coming to draw power. We are coming to invoke grace that takes us to things that we cannot do. In as much as I love my wife, I can't give you 3 minutes the kuraram. When I come to church, I'm drawing power. Kuti Mwari wedzerai mazuva edu tese. It's something that I cannot do for her or for myself. The power to make wealth, sometimes it's not also within us. We also need power to do it. The power to love. So namboshka patinemba so tinaye Mwari wezvishamiso. Hakuna munhu asingadi munana. I'm looking for a miracle. I've been looking for a miracle. I shall be looking for a miracle. Because I live in a world where sometimes I'm confined. Service yanas outishke patinemba song iyoyo mumene mumangoti goshondorino Mwari. Amuna ere something that I've been asking for long that I don't have, or that I have failed to do, that I need you to do it for me. Mwari andina ere chananga ndisati ndaona that you want me to see.
Mwari marriage yangu munoiziva, munoziva zvatiri kutadza. Mwari mafinances edu munomaziva, munoziva zvatisina. Mwari hutano hwedu munohuziva, munoziva zviri kunetsa mudzimba. For I understand kuti tese takadai umwe neumwe ane zviri kumunetsa. Nyaya dzangu hadzisi dzako, zviri kundiremera iwe wakatozvikunda, zviri kukuremera inini ndakazvikunda. Saka ngonamata tingoprovoka that grace that God gives us that is beyond our capacity. Amen and amen. Ndinodisisa kwazvo kuti vana vangu vachate vese, but I can tell you that the power for them kana vakura kuti vachate does not rest in me, it rests in grace. Ndinodisisa kwazvo kubva zuva randakaita mwana kuti apase nemadistinction, but handigoni kumupa pfungwa dzacho dzekufunga. Someone has to do it for me. Ndoba ndiri kuti umwe neumwe anoda munana, umwe neumwe ane paanoda Mwari. Timboimba that song, ndinaye Mwari wezvishamiso. Tinaye Mwari wezvishamiso, tinaye Mwari weminana, tinaye Mwari wezvishamiso weminana, zvishamiso weminana, Mwari zvishamiso weminana, tinaye Mwari weminana, tinaye Mwari wezvishamiso weminana. Baba vari kudenga, tirangarirei mumwe neumwe wedu Mwari. Tine nyaya dzatinadzo kudzimba, tine vana vatinavo Mwari, tine ramangwana redu neutano hwedu Mwari. Tinovimba nemi Mwari kuti patakatadza sevanhu, imi Mwari munotiitira zvatisingagoni Mwari, imi Mwari munotiitira. Baba rapai muviri yedu isimbiswe nemi. Mwari wekudenga tibatsirei pane zvokudya zvedu. Mwari wekudenga tibatsirei pavana vedu. Mwari wekudenga tibatsirei paramangwana redu. Baba zita renyu ngarikudzwe. Rangarirai kusasimba kwenyu Mwari. Tine vana vanogwa Mwari, tine vana vakaremerwa. Takaremerwa pamafinances, takaremerwa pautano, takaremerwa pakufamba kwedu. Father, I worship, I glorify you. Muzita ra Jesu. Hallelujah. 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 Nasi ndikuda kutaura nenyaya yekupora kwevanhu kana chinhu chandinoti healing. Mwari vachitiitira zvakanaka. Praise and worship, torai nzvimbo dzenyu. Ndichaedza kudzidzisa nechinhu chinonzi healing. Healing is one of the acts of faith. The Bible clearly states kuti vanhu vaiporeswa
namwari. Tiverengerwe theme scripture Matthew chapter number 17 verse 15. Let's start just 15. Kana mukati 14, 15, 16. Tichaverenga. Vakati vasvika kuvanhu vazhinji, mumwe murume akauya akasvikopfugama pamberi paJesu akati, Ishe, donzwiraiwo mwanakomana wangu tsitsi, ane zvipusha uye ari kutambudzika kwazvo. Kazhinji zvinomuwisira mumoto kana mumvura. Ndauya naye kuvadzidzi venyu asi havana kugona kumuporesa. Jesu akapindura akati, haiwa imi rudzi rusingatendi uye rwakatsauka, ndichagara nemi kusvikira riiniko? Uye nomukomana uyu kwandiri, uyai nemukomana uyu kwandiri. Jesu akatuka dhimoni rikabva rabuda mumukomana uyu, achibva apora kubva panguva iyoyo. Ipapo vadzidzi vakauya kuna Jesu vakati voga. Ipapo vadzidzi vakauya kuna Jesu vari voga vakamubvunza vachiti, ko takoniwa sei kuridzinga? Akavapindura achiti, nokuda kwokuti muna kutenda kudiki, ndinokuudzai chokwadi kuti dai maive nekutenda kudika hako semhodzi yemastadi, maigona kuti kugomo iri ibva apa uende uku, zvichiitika. Hapana chamaizokundikana kuita. Lord, have mercy on my son, for he is an epileptic and suffers severely. For he often falls into the fire and often into the water. So I brought him to your disciples, but they could not cure him. Then Jesus answered and said, O faithless and preserved generation, how long shall I be with you? How long shall I bear with you? Bring him here to me. And Jesus rebuked the demon, and it came out of him, and the child was cured from that very hour. Then the disciples came to Jesus privately and said, Why could we not cast it out? So Jesus said to them, Because of your unbelief, for assuredly I say to you, if you have faith as a mustard seed, you will say to this mountain, Move from here to there, and it will move, and nothing will be impossible for you. Jeremiah 17, 14, 30, 17. Haiwa Jehovah, ndiporesei, ipapo ndichaporeswa. Ndiponesei, ipapo ndichaponeswa. Nekuti imi ndimi wandinorumbidza. Heal me, O Lord, and I shall be healed. Save me, and I shall be saved, for you are my praise. Asi iwe ndichakudzorera pautano uye ndichaporesa maronda ako, ndizvo zvinotaura Jehovha, nekuti iwe wakanzi murashwa, Zioni zvayo risina ane hanya naro. For I will restore health to you and heal you of your wounds, says the Lord, because they called you an outcast, saying, This is Zion, no one seeks her. Hallelujah. Tiverengerwe Exodus chapter number 15 verse 26. Akati kana mukanyatsoteerera izwi raJehovha Mwari wenyu uye mukaita zvakarurama pamberi pake, kana mukarerekera nzeve dzenyu kumirayiro yake uye mukachengeta mitemo yose, haangauyisi pamusoro penyu zvirwere zvose zvandakauyisa pamusoro pevaIjipita, nokuti ndini Jehovha anokuporesai. And said, If you diligently heed the voice of the Lord your God, and do what is right in his sight, give ear to his commandments, and keep all his statutes, I will put none of the diseases on you which I have brought on the Egyptians, for I am the Lord who heals you. Hallelujah. Human body kana kuti munhu. Munhu achisikwa naMwari. When a person was created by God,
ane nzira 3 dzekurarama nadzo kana dzekuporeswa. have 3 ways that he lives in. Your body itself, Muviri wako it can heal itself. unogona kuzvirapa. In a mechanism to fight diseases. Une zvombo zvokurwisana nezvirwere. Kureva kuti you can be infected. Zvichireva kuti unogona kuita chirwere. Muviri wako woita fight that infection. Then your body fights the infection. Kureva kuti unozonzwa vanhu vachiti metabolism yake, Meaning when people say his metabolism is strong. yakasimba. Kana kuti his body is strong. O muviri wake wakasimba. Kureva kuti muviri wakasikwa uchigona kurwisa zvirwere. Meaning you were created being able to fight diseases. Amen and amen. Kureva kuti kana mwana akaita flu, when a child gets flu, tine nguva dzatinomupa mukana wekuita naturally heal. We have a time that we give him space to naturally heal. Even ukakuvara, even when you are hurt, pamwe pacho ukangozvisiya muviri unopora. Sometimes when you leave it, you will heal. Unoona kuti ronda rapora pasina bandage. You see that the wound is healed without a bandage. Pane that natural ability to heal. Pane simba rekuti ugone kuporeswa. Chechipiri chinotibatsira kupora kana tichirwara. The second thing that helps us to heal when we are sick. We have physicians and doctors. Tine vana zviremba nevanorapa. Nemanurses. Nemanesi vana makoti. Vese ivavo vari kuita basa raMwari. All these people are doing the work of the Lord. Vari kutotibatsira kuti tipore. They are helping us to heal. Unotonzwa kuti murume akanyora the book of Acts and Luke. You hear when the man who wrote the book of Acts and Luke, aitova a physician. He was a physician. Murapi vevanhu. The healer of people. Kureva kuti paya pamunoenda kuchipatara. Meaning that time when you go to the hospital, ukatenda kuti zvandapiwa muchipatara zvinondiporesa. if you believe what they gave you in the hospital is going to heal you, you'll be healed. Unoporeswa. Ndichine munhu here. Kwozoita the other healing. Then kumwe kuporeswa. Kuri supernatural. Kwemhando yepamusoro. Kwekuti nana chiremba vacho. That even the doctors, they will go to be treated there. Vanoenda kurapwa ikoko. Patinokwanawo sevafundisi. That's when we get involved as pastors. Paunokwana iwewe uchizvinyengeterera. That's where you also get involved when you are praying for yourself. Uchinamatira chinhu chinonzi utano. Praying for something that is called health. Amen and amen. Kureva kuti panozonzi Jesu vakauya kuzoita minana panyika. Meaning when it said Jesus came to the earth to do miracles. Yes. Because unotozwa chinzi he came with superpower. Unozwa kuti akauya nesimba remhando yepamusoro. Zvichinzi this is my begotten son. Zvichinzi ndiye mwana wangu uyu. Muteererei. Listen to him. Amen and amen. So ndoda kutaura nechinhu chinonzi healing. I want to talk about kuporeswa. Kuti tinogona kushandisa kutenda kwedu. That we can use our faith to be healed. Kuti tiporeswe. Patiri kuti acts of faith. Patiri kuti mabasa ekutenda. One of them is healing. Chimwe chacho kuporeswa. Munogona kunamatira utano. You might pray for health. Kune generational diseases. Kune marudzi, zvirwere zvemarudzi. Zvinogona kunamatirwa zvikabuda mumhuri. That you can pray for and depart from your family. Kana taakushandisa kutenda. When we are now using faith. Parikunzi faith of a mustard seed. Parikunzi kutenda kunenge kwemudzi yemustard. Parikutaurwa murume anga akapfekwa nemweya. There is talking about a man who was clothed by the Spirit. Mweya uyu waiti ukamubata. This spirit, when it's in him, waimutadzisa kuita zvakanaka. It will stop him from doing good. Womukuvadzisa muviri wake. And it will hurt his body. Munhu ane muviri unoonekwa nemaziso. A person has a body that can be seen by physical eyes. Muviri wemweya usingaonekwi nemaziso. Then the spiritual body that cannot be seen by naked eyes. Kureva kuti kana mweya ukakanganisika. Meaning if the spirit is disturbed, then the body is also affected. Nemuviri unokanganisika. Kana muviri ukakanganisika. If the body is affected, the spirit is also affected. Mweya unokanganisika. Augoni kuva nemuviri wakanaka. You cannot have a good body mweya wakashata. When your spirit is not good. Kana kuva nemweya wakanaka when the body is weak. Kana if even having a good spirit when your body mwiri wako wakaneta. Kureva kuti munhu anoda that healing. Meaning munhu anoda kuporeswa. Chinokonzera zvirwere chii? What causes diseases? Kune ma-infections anotozikanwa. Kune zvimwe zvinotozikanwa. Zviri scientific. Zvinoitwa kusainzi. Kuti ukamwa mvura iri contaminated. Kuti ukamwa mvura yakasviba. Unoita diarrhea.
unoita diarrhea. haugoni kuti ndabatwa nemamhepo You cannot say I've been wangonochera affected by mvura spirits. yakashama munzira. After fetching It's contaminated known kuti water, ukamwa mvura ine tsvina unoita mudumbu. which means if you drink contaminated water, you Ukamwa have diarrhea. mushonga unorwara kana kufa. If you drink poison, you die or you get sick. Saka patiri kuti panorwara vanhu, it's either you are infected by those diseases dzinozikanwa, When we say when people get sick, it's either we are affected by these non-diseases or it's spiritual. or ndezvemweya. But kurwara. But getting sick is getting sick. But kana ari ma-infections anozikanwa, But kana zviri zvinhu zvinozivikanwa, zvinorapika. it can be healed. But pane zvimwe zvisingarapwi nemushonga. But there are some that cannot be healed by medicine. Okay, revelation inzwa apa. Izwa chizaruro ichi. God can heal the infections and the spiritual challenges. Mwari vanogona kurapa zvirwere nezvinotitambudza pamweya. But my medication can only be limited to what is infection. But To my infections. But mishonga inogona kungotirapira zvatinorwara nazvo panyama. But zvemweya hairapi. But it cannot heal the spirit. Hakuna antibiotic remamhepo. There's no antibiotic for Hakuna spirit. panado remamhepo. There's no spiritual panado. Hakuna injection yemadzikirira. There's no spiritual injection. Kureva kuti kana tonamata, Meaning when we are praying, we need to acknowledge kuti we need spiritual healing. tinofanira kuzvitenda kuti tinoda kurapwa pamweya. Mweya yedu nemiviri yedu. Our spirits and our bodies. Kureva kuti kana ndikarwara neflu, Meaning if I get contaminated by flu, ndine option either kuzvinamatira kana kunamatirwa ndopora. it's either I pray for myself or I get prayed for and I get healed. But ndikabatwa nemadzikirira, But if I get caught by madzikirira, but ari right, zikuda kuti madzikirira unogona kurishaya mudictionary. sleep paralysis. Ririmo. Sleep paralysis. Sleep chi? Paralysis. Ndizvo? Paralysis. All right. Ko kana ndiri kurohwa zvinonzi chii muchirungu? Kana ndakurohwa nezvivanda. Mamboti kune maanza kana ndakurohwa nezvivanda. Uchiona tutokoroshi tuchikudambura unoti chii nechirungu. Spiritual fight. Remember, vakanyora mabhuku echirungu ava-appreciate zvidhoma nezvivanda. So they did not include some of the vocabulary in their text. How do we explain it in English? Paunorota uchidya nyoka, I was eating a snake in the spirit. Punish. All right. So, healing, faith is a very important aspect to use panyaya dzekupora. Faith yakakosha kuti tishandise panyaya dzekupora. Unozonzwa shoko remember healing ine also my dimensions akasiyana. Rangarira kuti kuporeswa kune zvinhu zvakasiyana Kune siyana. kupora kwekupora as an individual. There's a healing that you can get healed as an individual. Pane kupora kwekuporeswa semhuri. There's family healing. Kozoita kupora kwekuporeswa senyika. Then there's region, country healing. Ukaverenga 2 Chronicles chapter number 7 verse 14. 2 Chronicles 7, You know that 14. if people who are called by my Anti name, vanhu vanodanwa nezita if they rangu humble themselves kana vakazvininipisa and leave their sins, vakasiya zvivi zvavo, then then I'll ipapo heal their land. ndichaporesa nyika Kureva yavo. kuti tinogona kuporeswa senyika. Which means we can be God has healed as the a country. power to heal the land. Mwari vane simba rekurapa nyika. Moses achisvika pamvura dzinovava, When Moses was reaching on the sour sour waters, waters, on the way to Canaan, when he was on his way to Canaan, anonzi akanyika muti mumvura, he dipped a stick in the water. mvura yese ikatanga kumwika. Then the water was Kureva drinkable. kuti the land can be healed. Which means nyika inogona A kurapika. family can be healed. Muri inogona An kurapika. individual can be healed. Munhu anogona kurapwa. So the spiritual healing, it can start from at individual level, family level, and also go to the land
or to the environment. kurapa pamweya kunogona kutangira pamunhu koenda kumhuri kozoenda kunyika. Zvakafanana neblessing. It's more like a blessing. You can have a blessing as an individual. Unogona kukomborerwa semunhu. You can be blessed as a family. Munogona kukomborerwa Or you semhuri. can be blessed as a land. Mogona kukomborerwa But senyika. these lands are fertile. Kuti nyika iyi inoibva. Chadyarwa muguta iri Whatever is planted in this, it will grow. but nhasi ndakamirira panyaya yekupora. But the way people are sick. Vanhu vari kurwara. People are sick, and the sicknesses, some of them, they are being caused by evil. But instead of praying, people are quickly looking for medical attention. Pachinzvimbo chekunamata vanhu vari kutsvaga mishonga muzvipatara. Last night when I was praying about this, Nezuro manheru pandainamata pamusoro penyaya I iyi. got revelation that, there are families that are intelligent. Ndakawa chizaruro chekuti kune mhuri dzakangwarira. Kuti vanongogona kureva kuti the Lord has healed their brain. Which means Mwari vakarapa njere dzavo. Mwana asati atanga grade 1 akutonyora zita rake. Before a child starts grade 1, she can It's write a her name. healing and a blessing yakaiswa mumhuri. Kurapwa uye chikomborero chakaiswa mumhuri. Kozoita imwe mhuri yekuti dzinza rese, the whole clan. Then another family, then another generation, the whole generation. Teacher atori ne-expertise. It needs an expertise Kungonyora teacher zita rake. just to write the name. Kureva kuti the challenge is not on the individual. Which means dambudziko harisi pamunhu. Rakaenda kusource. Rakaenda kwazvakatangira uku. Kuti sekuru vaisanyora. That the grandfather could not write. Baba havana kunyora. The father did not write. Mwana haanyori. The child cannot write. Ndopanoshanda spiritual healing. That's To when go spiritual and healing is involved. reverse my challenges ararama kwemakore. Kuenda kobvisa zvakabata zvakararamwa mumhuri. Do you know that every family has a trend? Munoziva here kuti Every mhuri family yega yega has ine its own way mafuraramiro. of sickness. Each and every family has its own way of dying. Mhuri yega yega ine mafiro ainoita. Kureva kuti kana iri asthma, Meaning if it's asthma kana kuti diabetes, or sugar, inogona kutanga muna baba. it can start from the Baba father. obva vati chirwere changu. Then the father says, my disease. Because ukati imba yangu, Because if you say my house, it means ngaungwe anokwana ipapo. it also means Nga is also involved. Ndikati chirwere changu, If I say my disease, it means kunashe ari muchirwere. it also means that Kunasha is also in this disease. Kune munhu andikutaura nezvayo. Kureva kuti kana maakuda kupora pazvirwere, Meaning when you want use you to be healed, faith to refuse and to go out of disease. shandisai kutenda kuramba kuti mubude muzvirwere. Nekuti zvanzi I will heal you. Because zvikunzi Kana ndichakurapai. ndiine kutenda. Remember zvikusha zvaingobata mweya. Remember the leprous could attack the spirit. But the spirit can't fall. But mweya The haudonhi. spirit can't be bent. Mweya haungatsvi. Nyama yaizotsva. The flesh could Asi burn. chiri kutambudzwa mweya. But what was suffering was the spirit. Kureva kuti njere dzikaramba. Meaning if the mind refuses, Nepanorarwa patoramba. even where you sleep it also refuses. One day I was analyzing a certain thing. One day ndaitsvagurudza kutsvanangudza zvinhu. Ndine imwe hama yandaitengera grocery navaifundisa. There's a relative that I would buy grocery for. We could deliver 5 liters emafuta. Taigona kuvapa ma5 liters maviri emafuta. But mwedzi hauperi. But you could not finish the month. Vaibika mafet cook. They would cook fat cooks. Maskati mafet cook. Maskati mafet cook. Afternoon Manheru fat cooks. mafet cook. Kureva kuti nyaya haisi pagrocery. Meaning the issue is not on the Nyaya grocery. yekuti uku kusosi kwakaroiwa. Which means the problem is in the mentality. Tatisingafaniri kutenga grocery. We were not supposed to buy the Taifanira grocery. kunamatira We were planning. supposed to pray for the mind. Munhu anoshandisa mafuta pakusvika pakukanga mubora. When someone could use cooking oil to fry pumpkin leaves. Kureva kuti chimwe chiri kukanganisa healing haasi zviripo but zviri kushanda sei. Which means something that is disturbing healing is not what is So there, the but how mind it's needs to being be used. healed. The mind needs to be healed. Sometimes it's not about not getting. Dzimwe dzenguva hakusi You kuti are hauri getting kuwana. but the mind. Uri kuwana, but Saka pfungwa, pfungwa dzemunhu ngadzipore. the mind must be healed. Kune vamwe vanhu vakasungirirwa izvezvi. Wakamboona mombe inorima. Have you ever seen the cow that plows?
An oxen. An oxen. Yakajaira kuiswa tambo. It's used to being tied. Ukaisa katambo kadiki diki. If you put a small Ukaisungirira apo. rope and you tie it there, It will stay there. inogara ipapo. Kekuti kangodai kanodambuka. That if it will break. But inorima ichidhonza mumu pakaoma inodhonza, but it can't set it free. There is some sicknesses that we need to break away from. We have the capacity. We can use faith to break away from certain sicknesses. There are diseases that you can magnify. And there are diseases that you can ignore. When I grew up, I used to like to play soccer. Money game. Tigotenga chingwa. Vana baba vatipupurirei vakakurira mastreet taitamba money game. Waiona kuti ukatsikwa. You'd see that when someone stepped on and you sleep there and you don't come out. You don't walk. And you just lie there. The leg becomes numb. And you can't walk. But if you get hurt and you start to jog slowly, the pain will go away. There are people when they are just hurt a little, they will be in blankets. Getting in blankets. So it's whatever you fear, it comes to fruition. We need to use faith. The Bible says to those that do not have, they must say, I have. There are certain sicknesses that we need to believe God can heal. There are certain, do you know sicknesses? Normally when we see people can't walk, can't talk, but there are certain sicknesses that we can say no to. There are certain diseases that we can use faith to say no to. Healing. Do you know I've come to realize that whatever you confess, it becomes your real problem. You hear someone saying, Pastor, don't you know I'm diabetic? And whenever you say about diabetic, you are so strong about it. You feel it's your thing. I once went to the hospital. I had someone who was hit on an accident scene. So they were tying the leg and the hand on the rail of the bed. He was violent. And I asked the doctor, would this person survive or you die? What is your diagnosis saying? Then they say he's not yet that bad. But the mind has not left the accident scene. But so he's still fighting. That's what is hurting him most. Because so what is the way his mind needs to fight and recover, then he is healed. The other sicknesses that are in us, which means the mind has to recover so that the sickness can go away. The woman who was bleeding, she said, if I touch the hem of the garment, I'll be healed. What recovered was the mind. Which means when the mind purposed, it forced the body to act. By then he healed here. Do not accept a disease. Don't limit the power of God in your disease. If your child is a condition, don't lose faith saying that he's sick for the whole life. Let it be registered in your mind that this child can be healed. It starts in the mind. Even poverty works with your mind. Do you know that urombo chaiwo unoshanda nepfungwa dzako?
Anyone who have succeeded in life, wese akabudirira muupenyu, akakundikana kekutanga, failed at first, akakundikana kechipiri, failed for the second time, akakundikana kechitatu, failed for the third time, akakundikana kechifour, failed for the fourth and time. the fifth time zvikaita. In the 50th time, it was worked. possible. It worked. Kureva kuti pauri kuti iwewe zvakaramba. Meaning when you are saying How it's many impossible, times have you tried? wakazama kangani? Even Elijah akazara nemweya. Even Elijah, when he was full of spirit, Apedza kuuraya 400 prophets of when he was Baal. done slaughtering 400 prophets of Baal, His servant, varanda vake he had to go 7 times akaenda to ka look 7 at the sea kuenda kotarisa for the kunyanza rain to come. kuti mvura igonaya. Kuna mumwe munhu ati shoko rekuti Mwari vanoporesa ndakarinzwa. Someone is saying, I heard this How word. many have you tried? How much effort have you trusted in the Lord? Wakazama kangani? Your mind has to start. Faith works with your mind. Kutenda kwako You need kunoshanda to nepfungwa dzako. believe that I am healed. Unofana kutenda kuti ndaporeswa. So many people, they don't trust that they are healed. Vazhinji havatendi kuti vaporeswa. Havana that thinking. You know, the healing, the spiritual healing is losing value time and again. Kurapwa kwepamweya kuri kushaya simba nguva They are nenguva. trusting more on the scientific than the spiritual healing. Vanhu vari kupfimba zvekuti mishonga than kurapwa kwepamweya. Ndainamatira a child who was born. I was praying for a newborn baby. It's Raima Musa. They had that challenge of a, what do you call it? Vana mama guvu rinobuda rakakurisa. What do you call it? Guvu rekuti rinochekwa rakakura kudai. And I was saying to the mother, what is this? Ndaibvunza kuti chii ichi? Zvikanzi kumusha kwavo vese. Zvikanzi there Handisi chirungu chinoti inonzi guvhu dende or something. And musha wese. the whole clan. It's a sign yekuti mwana wekumba kwa. It's a sign that this child belongs here in this family. Kureva kuti urema has become a source of identity. Which means the disability has become Kureva a source kuti of ukatakura identity. nhumbu rutoti ngawe aine guvhu dende. Which means when you get Kuti pregnant, hanzi we are ndewe saying you pano. must get guvudende. Unoziva kuti pamwe pacho munogona kukuvara pfungwa. Pane zvakaitwa naGehazi. Gehazi did something. Kunyange akazotora hake mari akaita maperembudzi. However, he took money. But pane paakabatsira Gehazi. There's a time he helped Gehazi. Shunammite woman akati ndigere hangu zvakanaka nevandigere navo. The Shunammite said, I am well with my family. But Gehazi anoti pana hapana mwana pana. But Gehazi said, there is no child in this family. 2016. In 2016, Ndandisati ndasimba zvandaita izvi. I was not this big. Ndandichikugona kugara pabhaketi rorega kuladha. Izvozvi mukandipa bhaketi munoita maviri, otherwise rinokanganisika. Unless kana rine zvinhu. I asked God, why am I sitting on this bucket? Have you replaced chairs with the buckets? Maisa mabhaketi pamachia, machia pamabhaketi. Then the person says, munhu akamva ati, nevakandiudzawo kubva kuZimbabwe. those who brought me from Ndo Zimbabwe, vakati tinogarira pazvigubhu. they said we must sit on this Then I container. see that the mind was sick. Then I see that ndakanoti pfungwa ndo dzairwara. Empty container then raita 20 rand. By then the empty container Kana was 20 20 rand rand. ari 2 apera mafuta. Or 20 rand for 2. Westpac. At Westpac, Chair a chair dzatakatanga kutenga. that we bought first They were 22 rand. kana were ari pa- 22 rand. But iye aida bucket. But she needed a bucket. Kuti ukasvika wanzi mufundisi garai nava. When you get there, you say, "You Izvezvi take izvi this kana seat." mandidaidza tengai cheya ndinodonha mukanyara tengai cheya haidhuri. It's a mindset. Zviri mupfungwa. Healing, it's a mindset. Kurapwa kuri And the kumupfungwa. healing zvainonetsa, it's not only physical elements. Zvirwere zvinooneka panyama. Tinoona sei kuti munzeve mako mune maronda? How do you know that you are infected in your ear? How do? Remember tinopfeka hembe. Remember tinopfeka hembe. Remember, we wear clothes, Kureva kuti pandiri unoona maoko. which means on me you only see Mapundu the ari hands. kumusana ufa wakamaona. You can never see the bumps on my back. Ngatinamatire Mwari vatiporese.
Let's pray for God Let's to heal have us. that faith that he can heal me. Ngative I nekutenda kwekuti can be anotirapa. healed. Ndogona Hakuna kurapwa. chirwere chemhuri. There is no disease Hakuna for the chirwere chako. There's no disease that is called mine. Is there anything too hard for me? Kune zvakaomera Mwari here? Hakuna. So many people. Vanhu vazhinji. Unova ndinoita munyaviri. Ndikageza ndinoita munyaviri. If I bath with cold water. There are so many sicknesses that we have aligned with. There are so many sicknesses that we have accepted. There are so many diseases that we have accepted that I'm saying this morning, can I remind the church? We have Jehovah Rapha, God who heals. Tina Jehovah Rapha, Mwari vanorapa. Every sickness can be healed. Chirwere chipi nechipi Every chinorapika. sickness can be healed. Chirwere chipi God nechipi can heal chinorapika. you. Mwari The vanogona day kukurapa. that you decide, I want to be healed. Musi waunozvudza kuti ndoda kurapwa. I also realize that it's very easy to have faith when you are young than when you Ndakaona are kuti old. zviri nyore kuti kuva nekutenda uchiri mudiki than To wakura. those that went through scripture union, Kune avo vakaenda kuscripture union. tainamatirana kuscripture union topora. Kuscripture union. Would pray for each other and get pasina healed at pastor. scripture union. And we were Without a 14, pastor. 15, 16, 17 age group. And you were still young. I didn't used to eat beans. My Ndandisingakwanisi beans. beans, right? Ndikaridya, digestive system was upset and rakadaro. Ndikadzidya dzaindirwarisa. A certain lady, same class, Muwataidzidza naye. ainzi Charity Sagandira. Charity. She's an elder kusayoja. Akangouya akati, Brother Alfred, today we are eating together. You are eating beans and sadza. I prayed and I ate beans and sadza. It was like that. That word that I can eat it. And I believed that the fasting that we did as teenagers was sufficient enough to be healed. Mangwana nanu mwanafana upuda chirwere chake. As chisisiri chake. This morning someone must live without Every a disease. disease that you say is it's yours. Chirwere You chipi chipi are chaunoti also chinde changu. passing it on to the next generation. Uri kuchipa kurudzi runotevera. Chinorwadza pamubereki. What is painful in a parent? You can give what is good. Unogona kupa You zvakanaka. can also give what is bad. Unogona kupawo zvakashata. The chances that your mother was being beaten by your father. Mukana yekuti amai vako vairohwa nababa vako. Utoripo kuti uzorowawo futi mukadzi wako. Is also there Because so that you nzira also beat your wife. yekurayira yaunoziva. Because the only way to rebuke that you know, Yawakadzidziswa by seeing, not by in a class. that you were taught by seeing, Kurowa. was to beat. Kwandakarerwa inini. Where I was brought, Pasina ma-resources. there were no resources. Ukapkanya cup. If you break a cup, Mai vaikutarisa neziso rekuti watikanganisira. the mother will give you a side eye. Vandazorora vamwe vakakurirawo kwavakakurira. Then I get married. Vavakweshera mota. Ndakava ndiri arms up. Kuitei ikoko. But munhu wacho andiri kupopotera haasi kutomboona anything wrong. Anongoti yakweshera akagadzirisa. Handiti imota yabva pendi. Endai kamunoisa imwe pendi. Ini ndakambotukirwa kapu ndaakufunga kuregerera munhu akweshera mota hazviti. Saka pamwe pacho upraising yedu iri kuda kuti tiverenge shoko raMwari tichinje mindset. Wakamboona kuti unogona kusvika uri serious kune munhu asiri kuona anything wrong. You've ever seen that you can When go you are to someone very when you're serious serious. and disturbed, munhu uri kutaura nezvakare relaxed and doesn't see anything wrong. Ndakati pati mai ava. But one day ndazoenda kumba kwavo. The other day when I went to Ndakazoona the her way house, the father reacted paitika zvimwe zvinhu. I see how the He father would didn't see react. anything wrong. Vakatoenda kumunhu wacho akati, sorry, hauna kuwara. Indiri kufunga dai ndandirini ndadya munhu kuita zvakadai. He said, then you start to interpret certain things in a certain way. Unotanga kuona zvinhu neimwe nzira Do yakasiyana. you know that when the devil wants to destroy us, when the devil wants to make us sick, he doesn't start with the flesh, he starts with the mind. He starts to control your mind. Anotanga kugadzirisa pfungwa dzedu. When I was young, Ndichiri mudiki, I used to complain kuti sei sadza ranonoka kuibva. ndaigunun'una kuti Ndafana kunge ndatodya. But now, ranonoka richaibva. Kudya now kana kudya after 30 minutes, there's no difference.
togona kudya izvezvi na 10 We can kana eat kudya now. na quarter past 10 tichangodya. Or eat later. Still eating. But kune imwe mhuri inotadza kurara mumba vachimarana wanonoka kubika kureva kuti the devil has stilled a spirit of quarreling. He has stolen the spirit of peace and replaced it with complaining. Which means Satan akatora mweya werunyararo akaisa kukakavadzana. What was your argument? Mairwirei, the last time you argued Kumba, you can see sometimes there was nothing. Kumba kwenyu, what was your last argument? Okay. Even kuti hauna kuaina sheti yangu, ndongo aina kandeka. Ndezvipi zviri nyore kutuka munhu kana kuaina sheti? Mama Sinire, ndezvipi zviri nyore kutuka mai Masinire kana kungoiaina? Hanzi kutenga imwe. Hanzi kana isina kuainwa ingotenga imwe. Mopfeka munobva kumba muine t-shirt mopfuura nepaTruworth motenga yakaainwa moya kuchechi mai wokuonai makapfeka nyowani ndozvavataura. Ndoda kungodzokorora kuti when the devil wants us to be sick, kana Satan achida kuti he tirware controls the mind. anobata pfungwa dzedu. Do you know kuti many people tell themselves kuti I am tired? Vanhu vazhinji vanozviudza kuti The moment you ndaneta. say you are tired, Paunongozviudza kuti that ndaneta, sickness becomes yours. chirwere ichocho chinova chako. Unoziva kune chimwe chirwere chekuti chikadiagnoswa kwadoctor Do you know that there's a disease that when it's diagnosed by the doctor, and you give it preeminence, then you give it preeminence, chinokanganisa upenyu. it will disturb your life. I was talking to somebody who was saying, Pastor, I'm diagnosed of this disease. Ndataura nomwe aiti ndakabatwa nechirwere ichi. And they said it's 2 to 4 months left. And vakati kwasara mwedzi miviri kusvika pane ina. Ndikati enjoy the 2 months, enjoy the 4 months, ignore the sickness. Enjoy the 2 months, enjoy the 4 months, ignore the sickness. Just trust God. Takati 2 months out, 4 months out, after a year pregnancy. Munhu kwakutoita pamuviri kwakutorarama. Sometimes what we are causing our sicknesses to grow, it's we believing in negative prophecy. Tiri kutenda Pamwe muzviprofita pacho it's true kuti unacho, but kana ndanacho ndatove nacho chasara kutenda kuti Mwari vandiporesa. Can I repeat this? We need to raise our faith. Tifanira kusimudza kutenda kwedu. Remember, many people say, Pastor said there's no hospital. I acknowledge that we have physicians. I acknowledge that we have nurses. I acknowledge that our body has a mechanism to heal itself. But kana zvazoramba, we need to believe in spiritual healing. We need to believe in spiritual healing. Tofanira kutenda We mukurapwa need to kwepamweya. believe. Unoziva kuti I was reading miracles mazhinji akaitwa naMwari aiva nechekuita nekupora kwevanhu. Ukaverenga kuna Matthew 8:14 to 15. Peter's mother-in-law was healed. Vamwene vaPita vakarapwa. The centurion's servant, Matthew 8:5 to 13. Lazarus anomuka kuakafa, pana John 11:1 to 44. Pana Acts 3:110. Peter na Johana vanoti silivheri nendarama hatina, but tinokupa chatinacho nezara Jesu. Kune vanhu vakawanda wekuti we have left healing. We have forgotten about spiritual healing. We have given up on spiritual healing. We are only now believing in tablets. We are only now believing in medical healing. We are only now believing. But can I tell you this? Spiritual healing has so many advantages over medical healing. I've got a conviction that so many people have accepted that I am sick and it's my sickness. God can heal people. God can do. Do you know sometimes you are unorara usinganzwi mushe womuka wa right? Those are the fasting that we are doing. Maperembudzi aramba kurapwa. The Bible noted the woman with the issue of blood. She had tried all physicians. All her money was gone, trying to be healed. But the day she purposed that God can heal. Mangwana ndine conviction yokuti kune vanhu vanofana kuporeswa naye.
kungotenda kuti chiri mantiri chiri kundirwadza, Jehovha unondiporesa. Chiri kurwadza mwana wangu, God can heal. So many times we are being afflicted. And mukatarisa zvimwe zvirwere zvatinazvo, we are going and going and going and going to the doctors. They are not being healed because zviri kukonzereswa in the spirit. And remember, a doctor has an answer for every sickness. chiremba ane mhinduro kuzvirwere zvese zvatingaita. Takamboita rimwe benzi. Once had a mental ill patient. Muna airwara pfungwa. Aipiwa mamwe mapiritsi ainzi maragado. Ndofunga vanhu vechishona vakatadza kudaidza zita racho in the English term. Vangu ati maragado. Amunombomanzwawo. Ekuti kana zvakakwidza maingomupa orara. Kana amuka otanga futi kupenga. Kana zvakwidza womupa futi orara. Kana zvatanga kusvika azosangana nemwe mudhara ainzi mashenjeri. Uyu uri kupenga uyu. Haasi kuda mapiritsi, ari kupenga. Nezita raJesu dhimoni rekupenga buda. Otoona munhu akutoti fara. Akutobvunza kuti ko ndiripi. Manheru akutobvunza mai vake kuti sei ndisina mukadzi. Akuona kuti munhu mukuru. Ati paanga achipenga anga asingazvioni. Kureva kuti there are certain sicknesses that we are giving preeminence to medical attention that needs prayer. There are certain sicknesses. There are certain trends of sicknesses that need God to heal us. Imwe yakafira pamuchinjikwa kuporesa vanorwara. Iro shoko raMwari rati pane vanorwara here pakati penyu. Ngavauye kuvakuru vekereke vazonamatirwa. Munoziva here kuti kungoturikwa maoko kune zvakunoreva in the spirit world. Kungoturikwa maoko. God has raised the dead. He has raised the sick. But now healing. Yeah, it's not being magnified. It's going down and down and down. Mangwana nano ndinomwe munhu andikuedza kutaura naye. God can heal you. You can recover. That sickness does not kill you. Chirwere ichocho hachikurai. That sickness is not going to kill you. That sickness is not going to destroy you. That sickness is not going to pass from this generation to another generation. Neumwe chimwe chirwere chandakaona chirwere chepfungwa. Vanhu vanopenga chete vanobvisa hembe. Do you know kuti pamwe pacho unozoona kuti mental retardedness it's a spirit. Depression, it's a spirit. Depression, it's a spirit. Do you know kuti chirwere chimwe futi BP, high blood pressure, inokanganiswa ne vari medical field vanobvumirana nini. Ukava ne pressure maningi. If you come a lot of pressure. We need God to heal us. Pfungwa dzedu ngavatipe peace of mind. May God give us peace of mind. Physical. The spirit troubles you so much. There's a time I was dealing with someone and I had a challenge. Manero, yemadzikirira. Airara achibatwa nemadzikirira. Andikoni kuchidzokorora zita racho rechirungu harina kuuya. Anaupinda musoro. Andidi kuzotaura izwi rekuti matineja anozondipa zita. Katadza kuripronounza matineja anokupa zita paunobuda panza. So, unozoti madzikirira akakurova manheru, you wake up tired. If you are attacked by sleep paralysis at night, you wake up tired. And that day is affected. There are people who dream. Something, then the mind is affected. The body is affected. There's a lot of healing that we need. There's a lot of physical and spiritual healing that we need. How do we get one of the acts of faith is healing? Kutenda kunounza kupora. Kutenda, healing brings, faith brings healing. Yes. When you believe, are healed. Kutenda. When you have faith, you can be healed. Chinorwadza kutenda pamwe pacho unogona kutarisana nechirwere chaunofunga kuti is too strong to you and you don't want to part with it.
but mangwana nano ndoda kuti munhu ambotanga kufunga kuti Mwari vanoporesa. Kureva kuti one of the reasons why he went to the cross is for you and I to be healed. So that we do not suffer from physical elements. So that we do not suffer or we are not limited. Do you know kuti munomu ndine vanhu vasingadyi nyama? Handidye zvinhu zvine makumbo 4. Mwana wangu haadye zvinhu zvine makumbo 4. That is a spirit. You need to be healed. You need to be healed. Handidye zvakati. Kana usingachidye nekuti chinokushatira, it's fine. Because hatingadyi zvese. You see what I'm saying? Ndosaka une matest but kurega kuchidya because chinokurwarisa becomes a problem. Mangwana nanotoda kuti Mwari atibatsire. Takuwana nguva yekunamata nevanhu vanorwara, those people with sickness. Kune vasina pari kuvarwadza, I need you to pray for the family to be healed. Kuti semhuri we must be healed. Let's not have a revolving sickness. Munoza kune chinhu chinonzi revolving sickness. Ikabva apa inoenda apa, ikabva apa inoenda apa, ikabva apa inoenda apa. We need to pray for a health family, for a health land, for a health person. Utano hwedu hwakakosha. This is the body that the spirit lives. It needs to be held. For us pastors, if you are not fit, you can't stand. Pane zvinhu zvakawanda zvisingaitike kana usisina utano. Your health is critical. Saka Mwari akanzi anoporesa vanorwara. We want to pray against the sicknesses in the family. We want to pray that families are healed. We want to pray that there is no sickness that is going to take one of you. Raramai kusvika pa 70, raramai kusvika pa 80. There should no sickness that must take you away. Unozonzwa vanhu vachiti the body is tired. Makamboenda kuhospital here, monotarisa monyatsoona kuti this body is frail. It's tired. We want to pray against that. Because one day you wake up when the body is weak, when the body is destroyed, when the body has no life in it. Chinomboenda kumahospital, uchinoona kuti munhu ngaachizorora, mweya wake uri right, but nyama yadi yapera. We want to pray against those sicknesses. We want to pray against ailments. We want to pray against family sicknesses. We want to pray against the generational sicknesses so that we are healthy. Let our families be healed. Let our families be healthy. Kuita 4-5 years pasina apinda muchipatara, pasina anorwara, pasina chiri kutaurika, muchingofara. May the good Lord bring health to our families. May the good Lord bless us with physical fitness. Kuva nemuviri wakasimba. Mwari ngaatipe appetite. Mwari ngaakuporese zvekuti ndikadya chakati ndinofuta. You know that statement inondirwadza. We grew up tisina taanazvo Satani obva ati ukadya unofuta. Metabolism yako ngaishande, rova zvaunoda kurambe uri fit. Wanirwa nyasha dzekusimbiswa naMwari. Mwari ngaakupe nyasha dzekusimba, uchidya chaunoda, uchimhanya, uchiita zvinhu. Mwari ngaatibvisire tuzvirwere turi mativi. Nhasi une musoro, mangwana une mudumbu, mangwana uri kunzwa dzungu, mangwana une fatiki, mangwana une chakati. May the good Lord bring wellness to our corridors. May the good Lord heal our families. May the good Lord give us joy and heal our families. Simba reutano ngarive kudzimba dzedu. Do you know that if you are not careful, medical bills can become a real thorn to your budget? Medical bills can, and remember, when it's medical, you don't have a choice. You just have to do it. When you are threatened, my medical bills edu ngave next to nothing. Mweya weudyi ngaurege kubata mapfuma edu. Tichibhadhara ma medical bills. Iyo chita kupinda muwinda, muchipedza kutenga this flu pack,
monotenga imwe flu pack, monotenga imwe flu pack, monotenga imwe flu pack. Mwana ngaangoti hotsi nhasi mangwana awabho. Ngatimbonamatire chinhu chinonzi utano, ngatimbonamatire chinhu chinonzi healing, tichitenda kuti Mwari anotiporesa at family level, at individual level, at land level. Kana vanhu vangu vanodanwa nezita rangu vakasiya zvakaipa vakazvininipisa, ipapo ndichanzwa kuchema kwavo, ndicharapa nyika yavo. Munoziva kuti sickness inogona kuva contagious ikaenda nekumasofa chaiko, ikaenda nekumotikari chaiko. Kungodai mbedha wasvuka, kungodai mbedha sofa rabaduka, kungodai wadonedza poto yabarika, urwere ukanyanya unopinda nemukicheni kutenga tomato raora. Kureva kuti sickness yave everywhere. Tenga matomatoes angu ewiki, watenga Sunday, Monday aora. Kudai rakubuda mvura. Kuti handingamarasi yese rega ndichi uchicheka pakaora, uchirasa, uchicheka pakanaka, uchisa mupoto. Manheru vanhu vese vakumhanya makunotsvaga mushonga. Mwari ngavambotibatsira tirege kuva nezvinorwara. Kuti Mwari, I'm praying for wellness of me, my family, and everything that is around me. Let it be well. Unogona kubirwa. Zvese kungoti unoti pamwe pacho loni chainongomuka yakaoma. Hakutenga chakati zvinhu zvese chacho. Unoziva kuti ukatanga mukabatwa nemweya wehudyi wesickness, bvudzi chairo kurukwa this mangwana unomuka ukangodai radirwa mvura yatokingi hair haisisiri saluni. Pamwe pacho panongoda kuna. Do you know that when the devil the land has to be healed? The land yatinogara, let it be healed. Let's pray for this land we are in. Let's pray for Zimbabwe. Tirege kuva nemawars, tirege kuva nezvinonetsa. Unoziva kuti pane nguva yatamboenda kuZimbabwe when the land was tough, our land. Waiti kubva paborder kusvika pangundu unenge wamiswa 9 times. Izvozvi ukatarisa kuti kubva paborder kuenda kuHarare kana zvinhu zvako zvakanaka unosvika usina wapa mari. But mazuva aya zvasingaiti. Speed camera yangu yachinzi ya overspeeding. Ndandiri pa 20 kana uita nharo nini mpaka. Those kind of things, God has to heal our land. God has to heal our families. God has to heal our kitchens. God has to heal our bedrooms. God has to heal our schools. Dzinoenda vana ngadzirege kuva nema-outbreak. Kuzvikire kumakreshi vana ngavarege kudzoka vaine ma-outbreak. Unogara nemukadzi murwere. Unogara nemurume murwere. Every day apa pangu. Every day apa pangu. Every day apa pangu. Nyaya dzenyu ndedzekuti wamuka sei? Hausi kurwara. Ngatimbokumbirai spirit of wellness. Kuti Mwari heal our land, heal our family, heal us as individuals. Give us strong physical fitness in us. Tive neutano, ndisimpiswe. Itai simba vamulambo na maimulambo na testi na Dylan muchimhanya muchipana bora kwete kuti ukangodai cramp. Mwari ngaatisimbise natural fitness. Zvandikutaura izvi vanhu vazhinji vati pastor uri kuita majokes. Handisikuita majokes. Kune munhu wekuti kusimuka chako kuri kunetsa, ukadya zviri kunetsa, kurarama zviri kunetsa. Ndakanzwa maimufundisi vachiti haufaniri kudya makanda ehuku. Manakiriro anondiita so. Hanzi is not healthy. Unoziva kuti chidya chehuku chikashurwa, huku yacho yatoraswa, ungodya munyefu. Pamwe pacho zoti patinai Mwari pandakakura ndaidya mbora, chidya chacho chazouya chehuku ndorasa futi imwe nyama yacho. Nai Mwari metsi dzenyu dziri papa. Pamwe pacho ngatimbokumbirai Mwari vatipe nyasha dzekungova neutano. Pane drink reblack so rinonzi nevanhu rakawanda shuga, but ndorega rinodzvowesa. Karimwa so unozonzwa kuti kudzvowa, kuzwa kuti unoziva kuti umwe majuisika unoda kutomanamatira kuti atange kuzokunakira. Unoda but izvezvizvi kunomwe munhu ari kufunga kuti it's normal. Pamwe pacho ndakaona kuti it's not normal. Ngatimbonamatei Mwari vatipe utano. Ngatimbonamate. Unoza kumbonamatira kuti unoitawo mwedzi 3 gore usina kumwa mapiritsi uchingorarama.
zvichingofamba. Unodzimara vashamwari yadhokta. Vamwe handisi kuti mupererwe nebasa, pandiri kuti vanhu ngavasimbe. Kune mumwe munhu wekuti wakagara so, ndoda kuti umbocheka iyo isu as a family. How much did we spend on medical? How much are we? Pamwe pacho mwana adonha, pamwe pacho zvazodai, pamwe pacho zvazodai. Ngatimbonamatire chinhu chinonzi healing. Let the land be healed. Let our families be healed. Let us be healed. My spiritual challenges, zvirwere zvinokonzerwa nemadhimoni, zvirwere zvinokonzerwa nema-infections, zvirwere zvinoteera ropa, zvese ngazvipore. Be healed. Start to feel. Be healed. Ingava nibvudzi raSamson rakabuda. Kana hairline yakapera, inamatirei. Unorarama kunge junju risina bvudzi, namatira hairline idzoke. Pamwe pacho zvinoda munamato. Wainamatira idzoke. Ndikuona kuti vanhu vanga vakurara ndangokumutsai. Namatira hairline idzoke. Usararame. Pamwe pacho zvino. Pray, recover. Iwanirwa nyasha. All right. Rotisvike panguva yekunamata. Kune vanhu vatichazonamatira vari kurwara, ma-leaders angu tibatirane. But kuti umbotanga kunamatira chinhu chinonzi family health. Uti gore rino 2025, acts of faith, we are saying Jehovah Rapha. Ngatinamatire vabereki vedu,